midhema ndinoswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei sepakuti ndobasa rangu handisasekuru vevanhu the only zimbabwean uncle ehe so vamwe vanobva vatanga kuti se uchizviti sekuru nezera rako uchiri mupfana haiwaka sekuru hazvireva kuti munhu achembera chete kuzimbabwe hatina mavara akawanda ndosaka nechirungu chinzi uncle anditi uncle zvinongoreva chete kuti zoni allright pakesi yangu ndiri hanzvadzi yamai vako iwewo anditi so chingondigamuchirawo sehanzvadzi yamai vako muzukuru wani wasekuru saint so zvikudii zviri kufamba here kwese kwamuri chisubscribe kana wanga usati wadaro wotena on notification bell zvese zvinongoitwa mahara pana data kana mari yako inobatwa kuitira pega pega patinoaploda mavhidhio seizvozvi youll be notified inzwaika vazukuru maititi sekuzova kwenyu kuti vakapesana nekambani yange yavadana kuti yavanga vane contract nayo bjb iyo yana awilolongomba anditi so ana bjb vaya vapesana takazoona kuti maititi mazimbabwenzi akazomira namaititi vachirwira umwe wavo anditi hatirwisane pamberi pemuvengi aiwa hazvina kunaka chinonyanyofadza ndechekuti vanhu vakaita saquinta delicious sekuzva kwenyu namaititi vakanga vasingaonani anditi vakanga ukama hwavo wakanga wakauri mabharangizha anditi asi nekuda kwesituation iyi zvakazopa kuti quinta delicious angari anomirawo namaititi akaitawo posti yakaikanda akazama kufonera nabjb films achida kutomira neumwe wavo anditi namaititi tikazonzwa maititi naquinta delicious vachifonderana ukama hwavo vachitaura kuti aiwa taregerana chichi so aiwa dhirama riya ramaisimboona mastrits rekukandirana zvibhakera kwamaititi naquinta delicious muchinda uyu wepasweden aiwa hakuchisina so what do you think wazukuru nechiitiko ichi anditi hachisi chichakanganisa entertainment because kukandirana zvibhakera iko kuya uku kwaitotintertaina futi so ameno ameno also tazoona panganai achiita kavhidhio achiti aiwa indomira namaititi asi ngawangowanza achiprofessionalism sekuzova kwenyu pangando wemakomedi zvakare comic prophet wedu wemuzimbabwe anditi so what do you think wazukuru nerelationship restoration ndizvo here ama yechirungu chinondinetsa mhene ikoko ukama hwadzoreredzwa anditi hwamaititi naquinta delicious indaida kuti zviitike futi namadam bos echi reganisanyanyodzitaura nyaya dzacho from uncle send only zimbabwean uncle ngataurire nekumacomments don't forget to like this video chitichi much love